kutaura zvandinoita sei zvandokwanisa kutaura saka ipapa matogona because ndachitori desperate chero even magariro angu chete panapa haana kuhandisi safe saka zvinhu kuti zvazvitondishungurudza kuti ndozvifambisa sei since ndandiri munhu kuti ndinda anchitori munhu anga achitofanirwa kutoita sei kuripota kesi yangu pati indakaita sei ndakatangirwa but kutangirwa kwacho pakaitika chitsotsi saka nezuro manje ndopandakati rega ndinonzwa nyaya yangu kupolisi kuti yakafamba sei saka ivo vakabva vangonditi since makatangirwa there is no need yekuti muende kwamubayira saka makutongoenda kukoti saka ndikati haukamu saka zvakaitika ndezvokutoti inini pandaitaura nemasi branch yemuno mwanditi ivo vakanditi izvonizvo amai endai kwamubayira ravajanda kuchira kutsenga kweane mavende kazuva iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva tadzoka zvakare kuMhondoro kwa Neuso ndofunga munotondera tichikupai nhau yekabhokisi ndiko kuno kwatiri mugotondera zvakare tichikupai nhau yevanhu vakadzingana parufu vachitandanisana nhau idzodzo takadziita nhasi tadzoka nenhau yamufundisi yaprofeti Vakaitisa mukadzi wemunhu musati muri kutadza kunzwa aiwa ndochokwadi Prophet Vakaitisa mudzimai wemunhu pamuviri nhasi toda kuti timbokupai divi raadzimai divi rababa mangwanaka tinenge takukupaiwo divi raprofeti rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Inini ndinoitwa Solista Majokwa.
tinogara mubhuku rekwagomba. Musi wa 23 February ndakaenda kuchechi ndichifungidzira kuti ndida kunobatsirwa neissue yanga iri mukati memusha wangu wandoraramira. But ndasvika kuchechi kuya ndakasvika ndikabatsirwa zvakanaka. Ndabatsirwa zvakanaka. Nyaya yakazoitika ndeyekutoti prophet vakaita as if vari kundibatsira but vaita sekuti ivo vari kundibatsira but vakaita sekuti kunge ivo manje vakutoita se vakutonyenga mukadzi. Saka ndakabva ndavaudza kuti nini ndiri married. Ndobva vaita sekuti vari kundiprofita vakati izvonizvo iwewe imba yako mahumbu. Of which that was correct, but manje inini ndakangotiwo ndizvo zviri kutaura. After some times ndobva vanditi izvonizvo ini ndoda kuti ndiwirirane newe. Ndikati no, ini ndiri married. But ivo vakabva vanditi izvonizvo hazvina kana nebasa rese, since iwe uri married ini I am not married, ndokwanisa kutokubatsira dambudziko rako. Vakandibatsira zveshuwa dambudziko rangu svika raita se ramboita kunge zviri nani, nokuti mwana wangu inini ane 3 years achirwara. Saka handisi kuziva kuti kurwara kwachona kuri kukonzerwa nei, nokuti akatodropa chikoro kubva 2022 haana kuzombodzokera kuchikoro. Saka ndakabva ndaudza murume wangu ndikati shamwari woona mwana ari kurwara, zvazvakadii kuti tifambe tese tichinzwa kuti mwana chichiri kumurwadza. Baba havana kukwanisa kuhandle that situation. Munhu kuti vakaramba vakaita sei vakagara. Saka ini semunhuwo ndaitoremerwawo ndakaramba ndichingofamba ndichinoenda kuchechi until prophet vaya vakabva vaita sei vandipfimba ndobva tawirirana. Asi kuwirirana kwacho kwairatidza kuti kwakune chitsotsi mukati. Kozi inini vakanditi unoda here kuti tiwirirane asi iwo usataure. Saka ini kusataura kwangu kwandakaita I feared kuti inini since vandibatsira ini pamwe chete nemhuri yangu zvinogona kuita sei kuzondiaffecta futi zvikadzoserwa pamwana wangu. After some times vaona kuti inini manje muna April tiri mukati mekufambidzana kudaro ndakabva ndabata pamuviri. Ndabata pamuviri paya ivo ndakabva ndavaudza inini handisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika mukati mandiri. Then vakangonditi inini bvisai pamuviri pacho. Since inini ndiri munhu wemukereke saka zviite kuti ndive ndichisolva that problem. Saka inini handina kukwanisa kuti ndidaro. Ndine vanhu vakazonditi inini kwete iwo kana kwaura kuti mwana haukwanise kumuchengeta isusu tisu tichaita nyaya iyoyo, iwe siya zvakadaro usabvise mimba iyoyo unofa. Saka inini I decided kuti inini ndoda kuenda kushamwari yangu kuHarare ndoenda kumadoctors then ndoita sei ndonobvisa pamuviri ipapo. Ivo vakabva vamhanya kushamwari yangu ndobva vanotaura kuti shamwari yenyu da kubvisa pamuviri but ari kuti mimba iyi ndeyangu. That was wrong. Shamwari yangu ndobva yatogumbuka ikatoti handidi kumuona kuno, ngagare ikoko, adabvisa mimba anogona kufa. Ndobva ndagara. Saka pavakaona kuti ndozviripo paground ivo vakanga vatondipa mari yekuti ndibvise pamuviri apo. Saka vaona kuti zvinhu ndozviri paground vakatanga kuita sei kunonzi kuita sei kundiharasa zviya zviya. Even chero kuchechi chako pandanda kutoti kana ndikada kuti ndinge ndichibatsirwa munhu utanga kutondiharasa zviya zviya zvokutoti vamwe vanhu vaite sei vandivenge. But inini ndaitori neconfidence nezvinhu zvandaita sei zvandaita. Ndaitoziva kuti inini kuchechi handisi kuregedza kuenda kuchechi until nyaya yangu yagadzirisika. One of the days ndobva ndaenda kumba kwavo. Ndabva ndasvika ndichivaudza kuti inini no, ona nyaya yemamiriro yakaita parikutodiwa preparation kapo. Handingakwanise kutoti nditi inini murume wandiri kugara naye atenge preparation mimba isiri yake. It doesn't mean kuti inini hongu ndiri kugara kumba kwangu but ndakakuudzai inini kuti nemurume wangu isusu hatisi kunyatsoita sei hatisi kunyatsowirirana but imimi kana muchiziva henyu kuti mimba ndeyenyu aiwa tengai preparation zvanzi tichatangira ipapo but munhu aingonzvenga kudai so until up to date. Saka takanga tavimbisana kuti sekutaura kwandandaita kutoti inini nyaya iyi I tried to sort it out as a community but mapurisa emumusha akaita sekuti ari kuita kuti inini ndisaite sei ndisawane wei yekuita sei yekubudirira panyaya yangu. Ndoona kunge pamwe vanenge vanga vakataurirana kuti isusuka nyaya yekuti isanyanye kubudirira ngatiite plan dzekuti munhu team shift aende kwanyatsanga. Kozi musi weSunday ndakasimuka panapa baba vakunditi panapa ndigare nemunhu akaita sei akadaro. Ufunga kuti iwo zvinhu zvawakaita zvinhu zvakanaka here. Nikati aiwa imimi nawo yedu ikai
endaire kuna sabhuku. Ini ndichataura chokwadi changu. Since iwewo zvauri murume wangu but hazviti kuti ndikuudze. Iwe une zvawakanditadzira but hazviti kuti ndikuudze kuti chii chakaitika. Zvikava zvanzi ibva pano tora kamwana kako uende. Ende ndakatosimuka zveshuwa ndikatosvika pamba pavo. Ndasvika pamba pavo vakandibvunza kuti wauya nani. Ndikati ndega. Since tanga tati isusu ushaya nemunhu mukuru. Saka enda mukumba kwako unouya neumwe munhu. Ndikati no kumba uko akusi safe. Ini panapa ndatoita sei? Ndatouya. Munhu mukuru ainzi muye naye murume wenyu? Munhu mukuru andainzi nduye naye. Nyaya iyi haina kutanga manje. Nyaya iyi ndakatomboendako. Saka ivo manje vakabva vangwara ndobva vashedza vabva vashedza vanowirirana nawo mucommunity. Ndobva vauya ndobva vasuka ndobva vaungana vese ana mbuya bhoyi nanani vakabva vaita sei vaungana ipapo. Ndobva nyaya yatanga kubvunzurudzwa. Zvikabva zvanzi izvonizvo aiwa inini nyaya ndainzwa. What's next? Isusu tinoenda kuma-DNA. Since semunhu anga achigara kupi? Kumba kwake. Ndikati but ini ndikuziva kuti munhu muridzi wenyaya ndeuyu. Zvanzi aiwa isusu takumira ma-DNA test. Whether ndimachi kana tapesana pamazuva asi isusu chatikuda i-DNA test. Saka ini pandakasimuka ndichienda ikoko. Ndakatoenda ndine mission yekuti ndikuda kunoita kunotaura nababa kuti tiende kuma-test. Nyaya dzedu zotangira ipapo tichita sei? Tichienda mberi. Anditi. Saka profit vakaita zvinhu izvi anonzi ani profit? Vanonzi Charles Ziva. Alright, mirai vapedze sezvavanga vari kutaura. Taurai. Saka inini ndadaro. Ndaenda ikoko vakati totangira ipapo. Imimi mochirega kuya pano kumba kwavo. Ndikati aiwa it's okay. From there mamuri muna August. From there kusvikira musi weSunday last week ndandisiri kuenda kumba kwavo. Chandairegerera kuenda kumba kwavo ndakati aiwa vanhu vanozotaura zvisipo. Since munhu akanga atora mukadzi wake ndobva aenda. Saka panga paine nhau dzanga dzichiitika mukati memba yavo. Saka mukadzi uyu ndobva aenda kumusha kwake. Saka kusvikanzi mune hembe dzemukadzi dziri pai dziri mumba. Ndikatozvinzwisisa ndikati zvechokwadi ndo zviri kutoitika but inini nyaya yangu kai ini ndiri pakati. Uko baba vekumba kwangu kana vazviziva kuti ndo zviri kuitika ndendisisiri safe. Uko kunoku handisi safe. Saka what can I do? Ndakamirira ndakaita patience. Ndikaenda kubasa ndikatenga preparation yangu ndega. Ndobva ndataura ndikati ndatenga preparation yangu. Saka muchaita sei? Zvikanzi ndichakurifandai kana mhinduro yavakandipa wangoti ndichakurifandai kana tikaenda kuma-test DNA mwana akawanikwa ari wangu. Saka ndakazvinzwisisa ndobva ndati arega ndimbonyarara ndakuona kuti pfungwa dzavo baba vari kufungei. But ndambonyarara kudaro. Saka musuno wandakaendawo vakaita sekuti inini ndatoita wrong. Because pandakasvika inini vakada kutora mupinyi kuti vandirove. Saka murume wangu ini ndandatora kamwana kamusikana. Zvasingarevi kuti inini pandandaenda kunoita violence kana kunopopota. Ndakangoti ndiperekedze pane nyaya dzandoda kugadzirisa. Zvandaida ini ndaida kuti nditaure nyaya kuti mwana avepo kauyu. Ngatichiendai kuma-test acho. Vakabva vatanga kunditi aizi mimba yangu handimaona manje. Saka takakrashana ipapo kusvikira vafonera futi vanhu vemumusha. Ndobva vafonera sabhuku wedu sabhuku gomba. Ndikatovati inini nyaya iyi ndikanoisa kuna baba vangu kwamurungweni. Tete nyaya iyi inobuda zvakanaka here. Ende ivo sabhuku gomba vachona iva vakaenda vari vega. Usiku vakatumirwa mwana wekumba kwavo ikoko. Ndobva vaenda vari vega apa ari munhukadzi. Ndobva vasvika enda ndakagara panze. Mwana akatorwa navamomai ndobva aiswa mumba. Zvanzi kuri kutonhora mwana haangagare panze mwana haana mhosva. Then inini ndandakangogara panze. Vakati sabhuku mapfumo vakafonerwa sabhuku mapfumo vakanonoka kuuya. Ivo vakabva vapinda mumba naambuya vangu chaicha mainini wababa wangu. Ndobva vapinda mumba nasabhuku gomba naiye muridzi wenyaya. Ndobva vapinda ndobva vatanga kukalkuleta madhezi emimba yangu. Kuti vanzwisise kuti nyaya zvikanzi ini handizvizive zvakamira zvakadai zvingati still kana ini ndiri wrong handitika imimi neni mukutaura kuti isusu takawirirana. Kana ndiri wrong kana imimi muchiti imimi mimba haisiyeni tongoenda ku-DNA handiti. Asi vakatanga kutaura nyaya dzavo vachitaura nyaya dzavo. Saka umwe akabuda panze ndobva atiti inzwa unzwa zviri kutaura pai mumba achiudza umwe waiudza. Zvanzi inzwa unzwa zviri kutaura mumba kurunzi kwanzi madhezi chichichi yemimba. Ndikati aiwa zviro zvandavinga ini. Ndavinga patakasiyira nyaya yedu kuti tienderere mberi since mwanachi proof yavepo handiti ndo zvandavinga chete panapa. Zvikanzi vari kutoverenga mimba mai maka vakabva vandudza. Ndo pandakatanga kuita sei kureacta manje ipapo. Ndikati how come imi vanhu vari mumba vari kutaura nezvei. Saka sabhuku mapfumo pavakauya ndopavakasvika ndobva vapinda mumba
ava manje vakatevera murume wangu akabva atevera uko svikanzi nguva yapera mwana wechikoro ini ndakuenda kupi saka vakati sinzi inini kuhuri usiku handingakwanise kuenda ndakaita sei ndisina chandakabata ndobva vatora kabazi akadikidiki kakadaiso ndobva vakaisa apa vakasvika ikoko zvechokwadi havana kupinda gedhi saka vanhu vakabva kuti baba shama wauya ndikati havasi kupinda pano ndopakazoenda joramu paakasvika akabva asvika chiko chii baba shama zvikanzi aiwa ndakuti handina kuya kuzoita miremire nemi ndavinga mwana wangu wekuchikoro anga aya namai vake imimi nyaya dzenyu pedza ichi mega indoda kuzonzwa result ava mai ava ndavaudza kuti endai munopedza chi nyaya dzenyu handiti havana kubuda saka ndo the moment yavakasimuka ipapo kuti ndoda kurova vanhu kubva vatora mupinyi ivo profeta vada kutotora nhingirikini mupinyi paipa yakuti ndopandakati vasiyei vandiroi ndakagara panzi ndopandakazotaura kuti dai baba vangu vanga varipo amurungweni ndaenda ikoko ndanotaura ndopandakazonzi chipindai mumba amapfumo vasvika amapfumo vakandibvunza zvavakandibvunza ndobva ndataura ndobva ndichivapindura inini mhinduro yavakandipa amapfumo akati ndaita mwana mudiki manga madii kuti muende kwachivhima ndikatovaudza ndikati kwana achivhima ndaana sekuru but kana nyaya yatozoda mimi makuita sekuti ndaitirwa favor kuti ndiende kana tukwamurungweni ndana baba vangu kwagomba ana baba vangu ari mukomiti zvazvakadii kuti mimi nhau iyi kai tiitaure semataurira takaita pekutanga nokuda kwokuti imimika muchazondishora mangwana handiti tete vangu ava vakandipindura kuti haina kana nebasa rese nyaya ndopandakasiya mwana pasi izvezvi nanhasi up to now vanhu vakadedzera kuti ndaibuda nyaya iyi ivo vanga variwo masabhuku but ini ndichandaiziva ndekuti nyaya dzakadai so dzinotanga kunani kumasabhuku then tete vakabva vabuda usikuwo ndobva vaperekedzwa sabhuku mapfumo vakati mangwana ndopa tichagara pasi ndichanoudza kusabhuku gomba but sabhuku gomba ndiye anga aripo kaiwo ini ndobva ndasiya mwana pasi saka ndasiya mwana pasi ndaida kutoexpressa mafeelings angu kuti ndinyatsoona kuti vanhu vanyatsoona kuti ndiri kurwadziwa since kunoko handisisina accommodation yakanaka ndobva ndaita sendasiya mwana ndofunga ndakafamba kadistance kubva panapa nekusvika pakamangwa ndobva ndamira zvikanzi amai vacho vapumuka vanhu vanga vari pa havana kana mbotevera havana kana kuita sei mwana anga ari pasi ndobva vatora muprofita uyawe kusanganisira mbuya vangu chaichaiva mai vababa vangu mai vajoramu ndopa akati vanhu vari pano ndakumutsai nchiti muri vanhu vane brain mwana uyu atadzei zvikanzi inini nicharara panapa usiku ndakarinda mwana uyu kusvikira kwaedzi ndichitonzwa zvaitaurwa ndopakauya vanonzi maitemba vakauya vakatora mwana vatora mwana saka ini ndakabva ndatanga kutevera mpichana nichitevera ndaida kuona kuti mwana wangu vari kuenda naye kupi saka ndatevera manje ndopandakaona vari pagedhi vatobuda gedhi mbijana ndobva ndatora mwana ndobva ndanomugadzika panda ndakamusiya saka vakabva vaita plani dzekuti rega titore profeti vaya vatibude nawo tione kuti achasara ainani pano handi mazvona nokuti dako kuti ini ndakanga ndiri ndega saka ini ndobva ndati rega ndibuda ndobva ndabuda futi kechi 2 ndopa vakatora profeti vabva vati navo vachibuda navo gedhi kuti isusu taakutoenda mwana yandobva atorwa namai vazvikanzi ine zvino vanhu vamwari vanhu vari panapa endi makaoma muri vanhu vakaipa fani mwana uyu akatadza chi zvikanzi nambuya vangu musiyei mwana iye ari ipapo ndopakanzi najoramu imi zvanzi unomupei chero kamurinda chero kamutora uchamupei joramu ndopa akadedzera kuti aiwa ko ishumaeri makamuchengeta wani ndopakatorwa mwana ndobva aendeswa kumba kunonzi kwamaitemba saka tete vacho vanonzi maibhaureni ndopa vakandinyengetedza ini because ndakatevera ndikaona vakamira vari 4 mbuya vangu vanga varipo ipapo mbuya vangu vakakwanisa kusimuka kunorara kwachikuni vachisiya mwana kana kutsvaga kuti inini muzukuru wavo ndiri kupi ndakaita desperate musi uyu kusvikira ava mbuya vacho munangire tete vacho kwabhaureni vakandinyengetedza vakati isusu ndikakusiya panapa ndaakutokutora ndiende newo kune mwana please ndapota enda unorara nemwana uyamuse mwana wako then mangwana tozotaura naurwa iyi ndakanzwisisa zveshuwa tikanorara kwamaitemba musi wemande vachiti Tuesday vachaya kuzodini kuzotaura nyaya iyi Tuesday hapana kauya kana sabhuku haana kutombozouya kuzoona kuti chichaitika since iye anga ari eka sabhuku komba havana kunditsvaga saka ava manje vanotonzi vakazofamba vachitsvaga kuti mai makavari kupi chandiri kuda nditonzwira mwana uyu tsitsi nokuti imimi mukada kuti imimi muti ndoda kuti mutaure makatarisa kuno isusu kuti mutaure kuti mwana uyu timusiye akadaroka anozoyamwa chii mai achona pfungwa dzavo hadzisi settled saka inini ndobva vazouya manheru kwandakarara ikoko ndopavakaya ndobva wandona ndiriko pamangwana kuseni hapana kambouya kuzoona kuti munhu ari sei
handiti. Saka ava tete vacho vanzi vanonzi vakati ndaneta nenhau idzi handichada kudini, handichada kutaura nezvenhau idzi. Vanhu ava munhu uyu ndakambomuudza kuti munhu ane murume wake. Ndikaona kuti it's okay, ndobva chi vangozvinyarara mai vaya havana kuuya. The following day saka vanhu pavakaona kuti nhau iyi yakamira sei, ndopanga kuine church, vakanga kuine munamato kwamai Joramu vakare. Ndopandakati pasi kunamatwa, muda kunamata nhasi hakusi kuzonamatwa nhasi. Saka vaya vanga vatora mwana vaya zvikanzi isusu saka mai makamati tiite sei kana makutiramwira mwana. Ndikati mwana uyu mudzoserei kupi? Kumba kwavo ikoko. Zvikanzi naivo manje mai makaisusu zvatinetsa isu. Ndobva vatora mwana uyawe. Ndikati nini kana makunditsvaga ndinenge ndiri apo pane vanhu vari kuchechi, ndakona kuti vari kunamata chii, hanti mazviona manje. Ndopandakaenda vanhu yapa vakangondiona, hapana kanamata. Vanhu vese vazhinji vakabva vadzokera kudzimba dzavo zvanzi hatichanamata. Vaida ndobva vatsvaga baba kuti vavaone kuti vari pai, vaite sei, vavaudze nhau ishu yemwana. Baba aya havana kuwanikwa, vakabva vaenda kuhuni kupi, kumaplots. Saka vaenda kuhuni kumaplots, ini ndakabva ndati kune mupurisa womumusha, handei ndiperekedzei, ndoda kuti munondisiya, ndimi vanhu vemutemo. Since makandisiya apa kumaraini nezuro, makuremedzera ava, makupa ava mutoro, ini ndidzoserei ikoko. Ndobva vandidzosera zveshuwa. Saka ndichadzoka ndichikutora mangomo, ndodzoka ndichiona kuti mazotaurana kusvika papi. Kuma 4 ndakaona vauya, ndobva vanditi mauya. Ndikandati since mornings ndinambokuonai muchiuya kuzoona kuti ndarara sei, chii chaitika. Vanzikati itai zvenyu zvamuri kuita, ndoda kutaura nemi. Vakaita zvavakaita, zvikanzi ndichambosvika kumashops. Ndopavakabuda vakaenda kumashops. Saka ava maofisa ava navo vakati ndichambonotsvaga muofisa womumusha, vaitsvaga ofisa Chanengeta. Saka kuti nyaya isvike kumapurisa asabhuku emumusha, yakasvika nevakadzi ava vakanga vaine mwana. Ndo vakatakura mwana vakaenda naye kukliniki. Iro zuva randandakagara nevakadzi vekuchechi, vakati isusu takuenda kunotsvaga help kuchipatara, since munhu ari kuremerwa apa mukaka hamuna. Saka isusu toita sei nekuti munhu ane 3 days asingadyi. Saka isusu toita sei, takuenda kuchipatara. Saka kuchipatara ndopa vakafonera mapurisa kuti kune nhau yakadai, isusu hatifambise nhau dzakadai, ngatisheze Chanengeta. Ndopa vakasangana mapurisa aya manje, ndopa vakauya vese kumba kuzvanzi isusu takutotsvaga munhu, kana tamutsvaga tikamuwana chichaya naye toita sei totaura nawenyu. Saka kamwana kangu kamukomana mwana wangu akanditsvaga. Saka ini ndakabva ndasimuka ndichitarisa pawindo kuti ndione kuti ndiani ari kudarika. Ndikati hey, muri kuendepi? Saka vanga vaina Evans mandizvidza. Zvikanzi ndimi munhu watiri kutsvaga. Ndikati aiwa pindai. Since ndandapinda nemupurisa ndosaka ndakavapa permission chero dai ndiri ndega. Ndikati aiwa pindai, ndobva vapinda. Zvikanzi chii chiri kuitika mama, mwana wangu mukomana? Ndikati zvisi kuita kuti ndikuudze. Zvikanzi mama ndaa munhu mukuru, ndiudzei zviri kuitika. Ndobva ndatsanangurira paipa. Zvikanzi vanhu vakadai soka iye kwari kurambirei mutoro wake. Ndo paakanhingirikira mwana uya, ndo paakatanga kuchema. Evans yakati murume uyu isusu hatina kana dambudziko naye, toda kuti nzwisise kuti problem yake iri papi. Mukomana wangu ndobva abuda, ndobva aenda. Saka pakubuda ndo pakasangana nemaofficers aya. Zvanzi varume, zvamuri kuita izvi hazviite, kubata mhonza. Uya yakati tinobatira munhu mhonza, inini gumbo rangu riri kurwadza. Saka vanga vari twamini zvavanga vaita kubhora kumakumbo. Zvikanzi ini gumbo rangu riri kurwadza, hatina kumbovinga kuzorwa nemunhu. Isu tachitsvaga mai vedu, ndo vatachitsvaga. Ndobva vana vaya vaenda, havana kuzombodzoka futi. Kati musarwisane nemunhu, chero mukutaura nemunhu nyaya ibudai mairi. Ndobva vana vaya vadzoka zvavo kumba. Saka ivo vakazouya manje maofficers avatsvaga kumagrosa. Ndobva vasvika, vakasvika vakajamba vakasvepuka. Uri kutiza nzara kumba kwako, what vakatanga kundiprovoka ndivo vachituka. Ndopandakasvika pakuti aidaro ndiani ivo profeta. Alright. Vakabva vatanga kutuka paya. Saka ndakabva ndareacta manje, ndobva vatanga kufona manje. In fact kufona uko hanzi vanenge vakatangira kufona vari murodhi, vakabva vafona kwamubayira. Zvazi pane mukadzi ari kurambirira pamba pangu. Saka nangire surgeon vaya vanonzi surgeon chafa vekwamubayira. Ndobva vanditi imi amai tanzwa kuti muri kurambira pamba pemunhu. Saka ini ndakabva ndashandisa my emotions manje, hana kuzopindirana zvakanaka naofficer vaya. Ndikati kwangu kupenga here kuti inini ni mukadzi mukuru ndibve kumba kwangu inini ndo yandozogara pana apa office.
ndine marights angu kaini munozviziva here izvozvo kuti ndine marights angu ekutaura zvandinoda nenguva yangu yandinoda. Saka imimi kana muchindidaro kuti kwanzi zvanzi kurumidzai kubva ipapo ndikati handisi kuzombobva kusvikira chandiri kuda ndachiwana. Ndopavakatiti uyai kuno kwamubayira ndikati handina kana mari handi mimi ndimi kundisunga uyai mutisunge ndiri pano pandiri mowesta petrol yenyu mobva mauya kunoko. Zvikanzi mamai manyanyanya kukosha imi ndikati handina kukosha ndosaka ndauya pano. Saka ipapo pandaitaura navo ndichidaro soka I didn't know kuti aprofeta ava nemapurisa aya vachaita a big deal rekuti inini ndisimuke mangwana ndiende kupi kwaNyatsanga ivo voenda vonoripota nyaya kwamubayira. Manje yanga isiri report because ivo vakatoenda kwamubayira vakanovhurisa peace order. Saka inini pamangwana kusenda ndakabva ndanyengetedzwa nemapurisa aya because ndakaramba ndigere aiwa imi simukai muite se muende uko kumunorara. Ndobva ndakumbirwa pekurara peshamwari yangu ndaenda shamwari yangu yaka accept zvanzi mangwana chaicha tiri kuya tichiita se tichitora mai ava then voenda kwaatete vavo nyaya itoigadzisa yobva yapera. Zvinhu izvozvo hazvina kuita sekudaro ndakaswera ndiripo pamba peshamwari yangu. Friday Thursday ndobva ndasimuka ndikaenda kupi kwaNyatsanga. Ndobva vafonera tete kwaNyatsanga zvanzi mai makavasvika here koko. Apa pavari kufonera kuti mai makavasvika here vari kufona vari kwamubayira. Zvikanzi inini chitatu ndiye ndiri kwachanakira china ndiye ndiri kupi china ndopanichauya kuno kutete tochita sei toya tokutorai touya togadzisa nyaya iyi. Tete vangu vakaramba vakagarira vachifungidza kuti vanhu vachauya. Then Thursday iyoyo hapana kazvikanzi ivo mai makavacho ngavachiuya kuno. Ndakarwadziwa because since semuzvere mwana wangu anga ane 1 week nesome days ndobva ndaenda kwaNyatsanga netsoka ndokudzoka natete paya. Saka ndakudzoka natete officer vaya takaona vari paNyatsanga pamashops vachindine nhau yanda ndichigadzirisa ndobva vafamba nesu. Saka pavaifamba nesu vakabva vati vachisvika apo padhuze nepamanga chena apo ivo vakazotora road yekudai kumashops. Ini kati kotete tinogoenda kupi tinogoenda kupi isusu tukuenda uko kwatiri kuenda kwakunogadzirisa nyaya. Zvikanzi aiwa vana officer vana baba makava vaenda kuno kuti baba makava vakatevera kwaNyatsanga vakati nzara ndobva vakabata drink nechingwa. Zvikanzi nzara munhu yane nzara handina kuchidya chingwa ichocho because ndandiri munhu anga achitori nebitterness kudhara. Ndobva vatoti saka imimi handi yetakadai bamnini. Ndobva vabuda officer ndobva vaenda nabamnini nababa makava isu takananga kumba kwavo. Zvikanzi bamnini tauya. Saka ivo kuti vataure manje ava vanga vatoudzwa kudhara kuti isusu pane mapapers akauya nemune murume uine zuro. Saka mapapers aya ada kuti asainiwe namai ava. Ada kusainiwa namai ava vakatorerwa peace order kuti varambe vasarambe vachimhanya vachivhiringidza baba. Hani mazvona ava ndobva vazvichengeta ndobva vaya nazvo kumba vana kutaura zvansinsi isusu tikaudza mai ava kuti ndo zviri paground mai ava vanogona kuzviuraya. Saka isusu mai ava hativaudzi. Saka kune maofficers ari kuuya ari kubva kwamubayira ndo achaita sort it out nyaya iyi. Ini handina chandiri kuziva vaenda vanotimirira kuroad uko ndobva taenda kumba ikoko ndopavakasvika tete vakati tauya nhau yedu patakagumira ndopatatiite sei imi matifonera imi muchiti imimi muri kuuya handiti mukafona mukati hatichauya. Saka ini ndati aiwa maini vabva vati handi yekupi zvanzi aiwa no nyaya iyi hatifanirwa kuitaurira panapa nyaya iyi tofanirwa kunoitaurira kwatete vavo musha machikunu. Ndopavakati handei kwachikuni ndikati inini vanhu vaMwari ndaneta kubva musi weSunday kusvika up to now chamuri kundijandaidzira chii zvanzi aimi iwewo nyarara iwe. Saka tete vangu kuti ndizive kutoti vanga vaitwawo sei kandi vanga vaitwawo sei nyaya iyi yakaita sekuti yakutsikwa. Tasvika machikuni meme zvikanzi ngavanorara kupi kwachikuni kwamairozi kwatete kuya handina kuwirirana natete instead yekuti vagadzirise dambudziko satete tatavaudza nyaya yekuti nyaya iyi tikufanira kuti kana tasunuka mwana yozogadziriswa yakadai. Tete havana kugadzisa nyaya iyoyo vakatanga kundituka mashoko anorwadza. Ndikatovaudza ndikati tete ina ndauya kuzorara pano ava tete vadiki ndivati handepo inini ndichasacrifice upenyu hwangu kana kumba uko kusingagariki ndichaenda kupi ndichaenda kumba ikoko ndonogara. Ndokuuya kwandakaita panapa pamwe ndauya panapa ndakasvika ndikangozvigarira zvangu ndiri zi tete vakagara 2 days tikanzi mufanirwa kuuya kumapurisa nokuti mapurisa ekwamubayira ari kuuya but mapurisa auya tete vakabva vadzokera kwaNyatsanga since kwakune rufu kuHarare kune mwana watete akashaya tete havana kuzokwanisa kuti vange varipo. Saka inini handina kupiwa mukana kuti mapurisa baba avari apa inini ndiri apa asi mukana iwoyo ndakabva ndanzi peace order. Saka ini ndakabva ndanzi uya kumapurisa ndobva ndaenda kumapurisa ndobva ndapiwa peace order. Zvikanzi sainai
ndikati nani sikukwanisa kusaina bepa iri. Saka ndaramba kuti zvikanzi aiwa sainai. Nyaya dzenyu dzichanogadziswa kupi ku-community court. Tikati ko inini ndine mubvunzo kuti ko inini ndogozomangarirwa sei. Inini ndakamangarirwa katuru ndaita baby dumping. Ndine mhosva ka. Ndofanira kutonopiwa deya tsamba yabva kupi ku magistrate court kuti inini ndakadhamba mwana saka ndasungwa. Ini ndini musungwa akaenda akaita sei ndakadhamba mwana. Ko uyu munhu uyu ari ane mhosva kwandiri muri kumudefenda papi. Zvanzi idzodzo nyaya idzodzo hadzisi dzatogadzisa isusu kunoku. Nyaya idzodzo dzinonogadziswa kupi kwamubayira. Saka mufarwa kuenda musi wa 13. Saka ndiri in between ndikushaka kuziva kuti ndoita zvokuita sei. Kuna baba vepanapa chako handisi settled. Ndachingogarira kutoti regai ndingogarawo zvangu but handisi safe. Because so far manje ichapa tachitonetsana vachonditi ndachitoseva namba dzasaijeni ivo vaya. Because ndakanzi kana mukaenda kumba namba idzi motidi motaura nevanhu vekwamubayira. Saka ndachitodziseva mufoni yemwana wangu mukomana. Ivo vabva vanditi uri kutaura nani kutaura nemunhu wako ndikati pane peace order. Handisi kutaura nemunhu ndikuseva namba idzi. Zvanzi kurumidza kuti ubve panapa ndandiri muprocess yekuti ndiwache ndingofamba ndingoenda. Zvainakira zvanakira chinhu chimwe chete manje apa tava nemutungamiri wamambo lazima sabhuku ndofunga 2 panapa. Saka isusu ndofunga muri kungozvinzwa zviri mudunhu. Mudunhu izvo zvikesi dzerufu dzechitoaplaiwa. Zvokuti kana mangwana kana zvakunzi zvakuitika unoziva muchima futi ndizati mushama yako kwangezi kwakuna vanhu vazvisungirira nemhaka yekuti munhu akudzingasa pamushana nemurume wake. Saka hamene kuti mungati kudii nazvo. Alright, pane sati ndakupai mukana wokutaura. Ndanga ndichida kuti mama pane soko ravambotaura rekuti makanzi imimi nemuprofita muri kuti pane musha here, musha wenyu hapana, mukati chokwadi mairevei ipapo? Havana kuti hapana musha. Vakati imba yenyu mahumbwe. Mukati hongu. Of which ka nemagariro angu andaita ka that was correct. Handiti? Murugara sei? Mamchigara sei? Isusu panapa tinogara tiri vanhu vanonetsana chichirwa. Ende kurwa kwachona urwere chaiwo ka uramba wakandita sei wakandifasa zvokuti even chero ndikada kuti nditi rega ndishandire vana vangu ndinongodzorwa panapa neurwere. Urwere rudzi? Handitombonzwisisa kuti chii chiri kuitika. So far chiri papapa manje apa makore 2 apfuura. Ndandiri munhu wekuti ndakatomborohwa nanasekuru pamusoko pemusikana wangu angachirwara. Musikana yakatoenda kuHarare akatongopumukawo through violence iyoyo. Ndakatongoti chisvika panapa the day ndakasvika marimwe zuva akatonditi mama inini panapa life iri kuitika panapa ndaenda ini. Mukomana wechaye akatosvika pakutoti inini panapa inini ndikaenda musanditsvage. Saka ndiri munhu wekuti ndandiri confused nekurwara kwakuchita mwana. But since manje ndandiri munhu wekuti ndandiri kufamba nemusikana ndaenda kuti inini baba yepanapa ngatifambei tese. Vakazofamba neni at last but all along ndachingofamba ndiri ndega but chakazoitika nje kuti inini ndakanga ndakunzi inini mumusha mevanhu ndakangwarisa. So far izvezvi zvamwene vangu chacho havauye pano vanototaura kuti inini ndakanzi ndiri muroyi but yet ava mwana wava sabhuku chivhima mwana wavo takatombosutsana futi kumapurisa kwamubayira nchinzi iwo hausi kuda kuya kuzotiudza kuti mwana ari kurwara nei, uri ngofamba wega kuzvipatara kumaprofita hausi kutiudza kuti mwana ari kurwara nei. Saka inini ndakangoramba ndichingofamba ndichinzwisisa kuti zveshuwa ndiri kufamba ndega mumusha medu makamira zvakaita sei, makamira zvakadai. But I thought kuti pandiri kuudzwa nyaya iyi ndiri munhu wekuti ndichabatsirika. Ndabatsirika handina kana chimwe chinhu chaizondiaffect. Saka tingati here matambudziko amuri kusangana nawo imimi mumusha wenyu ndiwo akaitawo kuti mubvume kufuririka nemuprofita? Ichokwadi because mataurira zvakaitika akaipapo ka ini ndakafungidzira kuti pamwe mataurira vari kuita kuti imba yenyu mahumbwe handiti vaiedza kuti vandibatsira handiti but kundibatsira kwachona kwakazove nechitsotsi mukati sevanhu vanoita zvemaprofita vanoita zveminamato yavo. Maybe pamwe ivo vakachiva mukadzi handiti vakachiva mukadzi vakaita zvavakaita ini ndisingazivi. Makashandisirwa mushonga? Handitozivi kuti chii chakangoitikawo. Ende nezuro chako vamuofficers vanonzi officer mutsvangi vakasvika pakuti neunhu hwauinahweyo kana mukadzi wasabhuku mumapfumo vakati kana neunhu hwauinahweyo wakafuririka sei kusvikira pakadai.
ndikandati ndizive kuti zvii zvakaitika handiti maona mani. Saka ndine confusion pandiri panapa kuti ndizive kuti zvii zviri kuitika kana kuti chii chakaitika handisi kuziva. Alright, saka tichakumbira baba tigotaura nawo. Asi baba vari kuti kudini nhau iyi? Baba, it seems as if baba kana vari pavanhu vanotaura sekuti munhu ari kunzwisisa dambudziko. Nokuti ini kuya kwandakaita panapa nchigara pano, nhau yangu inini handina chandinoita panapa chandisingaudze madzitete. Pakaita kutoti inini ndizosvika pakuti ndiwirana neprofita avo, ndakanga ndiine time ndakadzingwa mubedroom nababa. Vandidzinga mubedroom, saka ndairara kumba kwabhudhi vangu, muroro wangu ndeuyu. Vandidzinga, saka ndakaramba kupinda mubedroom, ndikati nazviite kuti ndipinde mubedroom, tangai mandiripa. Ndobva ndabva ndikaenda kuna tete vangu, ndobva ndavaudza kuti tete pane nhau yakadai. Vana tete vakandiudza kuti mupe gupuro. Handimazviona manje, hapana kana help yavakadini yakandibatsira nayo, vakangoti mupe gupuro. Since ndiri munhu kuti ndanga ndine 23 years ndiri mumba, ende hapana kumbobvira paitika chiitiko chakadaro. Ndakaita desperate, ivo vakabva vaya pana panobvanzi tete mbudzi iyo. Saka ini chandakarambira kuti mbudzi iyo yavainongedza, ndikati hazvisi kuita tete kuti mbudzi yatakashanda tese muti mimi inoripa mhosva, hazviite, ngaende kunoshanda kumaricho otenga mbudzi yacho nayo yaondipa ndodzokera mubedroom imomo. Vakatora mbudzi dzavo dzese ndobva vatanga kusilota. Pavaisilota mbudzi idzodzo vaindiprovoka. Mwamusi mutumbi wembudzi chako wakangoshayikwa mubedroom, vakaurembedza kudai zvikanzi watora wanopa shamwari dzako, hama dzako nemaprofita ako. Zvinhu zvokuti zvakandirwadza kusvika pabhonzo, ndikati saka inini pavaidaro yanga isati yaitika. Vanga vane fungidziro kuti something is wrong muprofita. Vaifungidzira because vaiti ini ndikaenda kuchechi, iko kuchechi kwenyu iko kuchechi kwenyu, even chero ndikavavigira chero munamato chero kusiri ikoko kuchechi kwandonamata, munhu aingotaura vaingofuririka nevanhu so. Saka ini ndakangoti ndanetseka ini. Pamwe anoratidzwa kapamweya baba. Mama anengo yakadii muchidana naprofita? Takatanga kuirana muna February. February last year. All right. Zvakazobuda after how long? Zvakabuda inini pandakaona kuti ndinanda kumira zvakanaka, ndakazvitaura after 2 weeks. Ndikati ndinenge ndakamira ndakadai zvikanzi bvisai pamwe. Kochi chakakupai kuti mufungire kuti ndiprofeti musingafungire murume wenyu? Nemurume wangu ini ndakanga ndadzingwa mubedroom for 3 weeks. Ndobva ndanorara kwabhudhi vangu, ndarara kwabhudhi vangu uko ndakanga ndakurara munhingirikini mukitchen umu. Handida kubva kwabhudhi vangu uko ndichienda kunorara mubedroom, ndakabva ikoko ndichinorara mukitchen. Ndakarara mukitchen for a long time, ezvino zvindofunga raagore. Saka ivo zvavaiita manje baba ava vakanga vari munhu kuti vaiuya mukitchen umu, ivo vanotaura kuti ndaipocha, but that was not true because zvinhu zvakazozviita after vakutoona kuti ndagara stere mukadzi uyu hatisi kuwirirana. Ini ndandatovataurira point yekuti inini for the meantime handisi kutomboda. Saka baba zvire kuti inini pakati pesapa ndanchitowirirana navo, ndichitodanana navo, ndichisangana navo, ndasingadaro because ndaitogona kutogara. Saka murume wenyu ndiye aitopocha? Hanzi ndaitopocha wakarara, handimukuzviona. Ndikati kutondi abuse irape case yauri kutoita. Koiwo enda unobhadhara kwana tete titambe zvakanaka. Enda unobhadhara kwana tete ukanobhadhara iwewe. Zvinhu zvedu zvobva zvaita zvakanaka. Ofishi that was true because ivo vakabva vazviramba kuti inini handite. Saka shoko rakandinyanya kundirwadza baba kuzosvika pakuti inini ndisvike pakudaro. Inhau yekuti ivo mukutaura imomo ndakati huona shamwari baba vangu ndisati ndatomboita Pamuviri. Huona shamwari isusu magarira takaita panapa. Huona mwana zvino zvari kudzingwa kuchikoro. Iwo ita kuti ukaenda kubasa since uri kushedzwa nabhudhi wangu, enda kubasa iwewo tiite sei ubvise mbijana. Huona izvezvizvi muchembere ari kuenda kumba uko achinotaura kuti baba makahadi kuroora. Shoko ravakandipindura rakanyanya kundirwadza kuti ndisvike pakuzodaro nekufungisisa futi kwesituation yanga iri pamba. Vakandipindura kuti iwe mai maka iwewe kana wati iwe ndiende kunoshanda, handina pfuma yandichabvisa kumba kwababa vako. Murume wako akakubvisa umandara ukutanga ndiye achanoroora kumba kwenyu. Handiite izvozvo. Ndozvavakaita, vakati handiite izvozvo.
saka ndakarwadziwa kusvika papunga. Saka isusu tiri kuchaya mapoto kaisu, nokuti iwo kana uchinditiwo murume wako akakubvisa umandara ngaanobvisa mari kwababa vangu, ndosaka uchizonzi uri kuramba akakubvisa pfuma. Saka iwe uri kudarirei? Ezvino zvibhudhi vangu akakushedza kuti uya kubasa uri kuramba. Saka uona madhiri achona akadhako. Saka mune vana vangani mwese murito? Tine 3. 3. Asi pauko iye wacho akashayaka wachona avaita hazi wangu, but anga ari wawo. Saka ndingati ndine 4 nawo. Ivo vachona vari pamba panapa vanototaura zvakawanda. Vaita vasi asimi muchiti ndevavo. Vanototi hanzi havasi vangu, vanototaura zvakawanda. Ndo vanotokonzera futi maproblems futi baba vachona vepanapa. Because vanototaura vakazosvika pakunetsana futi nekamwana kangu kamusikana. Kuti izvonizvo iwewe uri mwana wasekuru vangu inini pamombe avasekuru amagwaza. Uri mwana wamagwaza iwe. Ali mwana wekwabosi. Akakadiki kamwana kekupi bamnini muningi navo vari kuHarare. Saka zvinhu zvokuti ndo vaitonyanya futi kundikonzerawo confusion, handimukuzviona. But inini imba yangu ndanchida, handiti. But vaindikonzera confusion nekundudza mashoko asingaiti. Amuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Mangwana chaiwo tinenge takukupai baba vachitaura murume waadzimai ava. Tinzwawo kuti anoti kudini nenhau iri kutora nzvimbo, nhau iri mudariro. Tichadawo zvakare kuti tiende kumurume wacho, kuna mufundisi, kuna profeti. Profesa ipapa vakaona zvakakodzera kubatsira mudzimai uyu mune zvakawanda, kwete zvaangafambira chete. Vakanzi sekutaurwa kwaitwa namama, hanzi vakabva vakumbira rudo rwakazoita kuti ambuya ava vapedzisire vava nepamuviri. Now vava nepamuviri pamufundisi. Ngatisanganei mangwanaka tichikupai divi rababa remurume wavo kuti vanotiwo kudini tozokupai mufundisi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.